streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri imimozo kuti zviri kuitika. Post ranyorwa naDJ Shugeta avo vari kuratidza kuti zvoni pane zvingangoitika pavaviri ava. Handiti pakati pake naAna Chibaby Honde. Handiti akaposta Ana Chibaby Honde. Post rachona ndoda kuti muzvionere kuitira kuti kana zvichizoshanduka vaviri ava vachizodzokerana sekupredicta kwandiri kuita kuti havanodzokerana chete. Mune muchiziva kuti aiwa zvakabvira nepe. Handiti zviri kubvira papost irori randoda kuradzai. Asi chekutanga ndisanda kuradzai this post. Usati wasubscribe, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri avazukuru vasekuru Said pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Handiti also don't forget kuenda follow our Facebook page rakanzi Saint TV, zvimwezvo nekuinstagram account yedu yakanzi Saint TV official. Handiti so post randoda kuti muzvionera vazukuru ndeiri panapa, right? Natsozvionerai mashoko anyorwa naDJ Shugeta. DJ Shugeta ari kuti pekupedzisira ndopandangobata till next time apo. Aiwa, next time ichatovapo. Vanhu vanotadzirana vachiregererana vachipanana umwe mukana zvakare. Handiti meno azukuru kuti munoonawo sei post rakandwa naDJ Shugeta iro. Ivo mazuva akapera ndo kuStar FM kuri kushanda DJ Shugeta vakanga vachiva naye Ana vachiita live stream zvakare paFacebook. Zviri kuratidza kuti hazvinonatsoendera zvakanaka, asi aiwa indiri kupredicta kuti aiwa zvichafamba zvakanaka. Handiti ameno imunorona sei post iri harisi riri kuratidza kuti DJ Shugeta vachiri kuda bhebhende vangangogadzirisana vaviri ava vakadzokerana. Ameno ngataura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi nezvepost iri. From Uncle Sign, the only Zim uncle, but it's not much love.